Petros Mufunde. Lucky Chwaya. Sydney Mwenga. Nyaya ndekutora munda wangu. Ndoda kuti mubve pamunda pangu. Yanemboudza kuti vane mari da. Kutora izvozvo ndiPetros Mufunde ndakataura kuna Chwaya Lucky naSydney Mwenga. Taura tinzwe Petros kuti unoti munda wako sei? Indinonzi Petros Mufunde. Ndine makore ndasvitsa makore 64 nhasi. Happy birthday. Notenda. Mhuri yababa vangu yakauya machendambo ya 1947 ichibva kutanda tichibva tasvogara. Takagara mu 1950s vachibva kuwa minda yemaeka pamwe chete baba vangu munina wavo baba wavo. Minda iyi inotangira kudunhu kurodhi ichibva yapinda murwizi. Yapinda murwizi ikoko ndoko takaita garden redu. Isu takarerwa negarden ndo garden iroro rakati raramisa makore ese ekurarama kwedu. Ini ndakazobarwa 1960 garden iroro richishanda. Kutaura kuti wakoma wangu wakabarwa ini ndabarwa 6 wakarerwa naiyoyo. Hanzvadzi dzangu dzakazobarwawo masure dziri 4 dzakarerwa negarden iroro. Kusvikira hondo yezotanga 1976 inini ndenge ndiri mujibha ndenge ndiri munhu mukuru pamabhuku matatu enga akabatana kuti Gozvimba naGurure. Imomo magarden aya enga kungorimwa zvekungoti vanhu vaone chekungodya chete kwete kurima zvekuita zvebusiness. Pamusana pekuti nzvimbo iyoyo yakenge iri base yemacomrades. So tichizobva ipapo ininiwo sevamwe wana munharaunda nemumusha ndakazoendawo kumaguta kundotsvaga chouwiri kundoshanda. Tichisiya baba namai vari vapenyu vachishandisa garden iroro. Garden iroro vakaramba vachishandisa kudzamara vazotora mumwe muzukuru wavo enga igara mubhuku rimwe chete neni kuuya kuti wana muzukuru batsirikawo munharaunda muno uwanewo chinokuyamura vana vachidya vana vachitengesawo kutiona chinobatsira mhuri. Inini ndozodzoka kwapera makore akati kuti 2019 ndope ndakadzoka ndokuona garden yangu riri kushandiswa nehama idzi. Saka ini ndozoti hama iri garden rangu iri. Saka garden rangu zvandadzoka ini ndakuchikumbira kuti mundipe garden rangu ngekuti ndoda kurishandisa. Ipapo batatadza kuirana. Ende pasore pacho ipapo padombo pedu pane rukuvhute pangu rukuvhute rwangu penge patorwa neumwe wehama izodzidzi. Tikakweshana zvakare wakazobva. Zvino kungoatora garden zvakare. Kutaura kuti kuroedzera kwekutora kwengurima wani. Mugarden mune madziwa etakachera isusu. Kareko chirimo chega chega taitoramba tichita renew kana kuti kufukunura madziwa ayo kuti tione zvekudiridzisa. Mune mimengo yakadyarwa nababa wangu. Nasuno hatisokwanisa kudya mimengo iyo pamusana pekuti kuno vari kushandisa hama dzangu dzindo dziri kushandisa garden iroro. Ini pendakati garden ndaakurida ndombobva tamboendesa nokumatare kuno kwamajesuit vandaita withdraw case. Kubva yazo kwachenda mbuya gore rino tikagara 4 sessions. Pamasessions session yekutanga zvakatonzi nachief chendambuya pamusana peevidence yakenge yapuhwa nehama kuti ipo pari kutaurwa naMufunde kuti ndepake ipapo minda yemaeka iyo haistori yakeba atori muyadhi yechikoro. Ndikati aiwa zvamusi muyadhi yechikoro. Saka chief chendambuya wakati sabhuku Ishe. Sorry. Mazvita. Ishe chendambuya wakati sabhuku chenda undonditsvagira mhinduro yemibvunzo miri yandiri kuti undiigire. Pamhinduro mbiri idzodzo ndobva ndafa judgment yangu.
mibvunzo inenge iri yekuti mufunde ari kugara munzvimbo yechikoro here. 2, minda yamufunde ndeyemaeka here. Zvikanzi ndiri kupa masondo 3, masondo 3 akapfuura tikadzokerazve zvikanzi handina kunge ndatsvaga information iyoyo. Saka zvikanzi iwe hausi kurwadzika ngekuti hakuna chako chiripo, uyo ari kurwadziwa nenhaka yake. Saka iwewe mufunde chienda undotitsvagira mhinduro yemibvunzo miriyo. Ndikati zvakanaka, ndokumbira Ishe ndikati kuti ndinotambirika ndipewo tsamba. Bandapuwa tsamba yekuuya nayo kuMakoni Rural District Council. Bandauya nayo ndikapa tsamba, ndapa tsamba, wakapindura tsamba iyoyo. Ini ndikatora tsamba iya ndikadzoka nayo kunashe. Ndadzoka nayo kuna Ishe wakati iwo zvakanaka tazviona. Ipapo ndo pakabva pazotanga zvitsva zvokuti toda kuenda kunzvimbo kune gadheni racho kana kuti kune munda wako wakatorwa iwoyo. Ngekuti peke pabunzi hanzi harisi gadheni kana kuti munda. Ndikati land iland bedzi. Munhu anoda kushandisa gadheni kuita gadheni anokwanisa kushandisa kuita gadheni. Anoda kushandisa kurima chibahwe kana muzhisha, asi land ndo yakatorwa ndiri kuda iyoyo. Saka kwakuchizouya kwapera mazuva akati kuti Ishe wakagara pasi, vanhu chiunga chevanhu chikauya, vanhu vakasvotaura zvavanoziva, asi ruzhinji rwekenge rwuripo. Vanhu vakazouya after independence vanoziva kana kuti vane ruzivo rwezvakazoitika mumasure, kwete zviri original. Pekenge paine vanhu vairi bedzi wekenge waripo wakagara wachizviziva kuti izvizvi musha uyu ndekwamufunde, nzvimbo iyi ndekwamufunde, gadheni iri nderekwamufunde. And iwo wakatopawo chapupu ihwohwo wachief Chendambuya wakazoti iwo Ishe wakazoti iwo gadheni ndiri kupa iwo vari kurima iwavo. Asi iyi nhaka yangu, inhaka yewana wangu, inhaka yevazukuru wangu, inhaka redzinza rekwangu. Yatorwa yandakutadzai inini kuti ndikwanise kushandisa nekuraramira pairi. Ngepamusana pekuti yakushandiswa yatorwa nevamwe wasiri inini mufunde, wasiri wanana mufunde. Ndosaka ndakazokumbira ini kuti andokumbirawo tsamba ndiende kuna mambo. Ini ndokuya kuna mambo kwakusopira nyaya yangu. Zvazosvika kuti nhasi uno tigare dare pano apa mazvita mambo. Zvirikutaura Lucky Nasibu mambo chete. Ini ndawezi kutaurwa nawamufundi handiziwe. Ndakangobarwa ndichirima mugadheni rairima vabereki vangu. Kana iri nhau yemunda handiziwe. Ndina munda wawanda wakaripo. wakaberekwa kureni Ini ndakaberekwa 1970. 1970 but vari kutaura kuti hondo ichitorwiwa 1980 mimengo yakasimwa nemadzitateguru ake, zvinhu zvakadaro. Nokuti ndo pandakazvarirwa ivarura nhoroondo yekuma 90 Ichokwadi inini wabereki wangu wakazouyawo 1979 ndokuzopiwa gadheni iroro nesabuni. Inini kwakuchikura wandiri 79 vanga vachitorima 76. vatoti hondoka yapera handiti Gadheni iri rakatanga kurimwa kare inisani ndatobarwa. Hondo yakazotanga 1976. Ndichitotaura kuti ndikatafura mberi ndikati kushandiswa kwemagadheni ayo kwai kwadzikira. Asi tiri kushandisa magadheni ayo ngekuti rikenge riri bhesi remakomoredzi.
vanhu vaisadikanwa kuti vaiti mpempe ipapo. Ndo zvendataura. After 76 in 1980 makashandisa. Raishandiswa nababa wangu. Saka ndozvatinoti iwe unogoti rakange riri kushandiswa nawo kuma-8 iyo ndobva ndakazvarirwa. Kwete ndapindura nditi ndakaberekwa 1970. 1979 ndokwakauya vabereki vangu muve muarea wakapihwa chimagadheni 1983 navazvimba sabu panga pasina anga ari kurima ipapa 1980 iwo wakapedza kusensa gore rigi. Baba wangu inini wabvunza kushandisa kuma-1988 ngoti ndokwekenge wasasanzwa zvakanaka, asi kubvira about 1980 waitoshandisa nemuzukuru wavo wokomba watodaidza kuti uyawo muzukuru wako vanogara muraini, vaigara muraini medu mumwe chete, muvhireji mumwe chete, ubatsirikewo kurima, wana wachidya zvimwe uchitengesawo. Pamusoro mambo Makoni, singakupedzere nguva nyaya yawamupfunde wachitanga nyaya yawo yakagarwa pasi sebhuku revazvimba. Wazvimba wari wapenyisa bhuku sanzai waba mupfunde iwo uri mwana wasara apa ndiwo uri pamba papapa munda yengerena baba wako munda wababa wako mugani wawo ndikuyo. You see, wapedza kudaro wamupfunda wana kuzvinzwisisa kwakuti simuka wamupfunde Mugano wawo wanga wakamira sei? mugani wawo minda yawo baba wawo ndeyemaeka mapfekerwe ngakaitwa ipapo maeka aisapinda muma-wetlands, magadheni emazvimba akaiswa mu-wetlands. Saka kumhiri kwatiri isu tiri 6 kune rimwe mhiri kune vanhu about 9 ndomapfigiro akaitwa magadheni. Wadaro wamupfunde watadza kunzwisa kutera zvatorwa nasabhuku wedu, wamupfunde wakauya kudare raMajor Street. Kubva wauya kudare raMajor Street nyaya yabva yatongwa, wamupfunde bwaraba kupinda mukoti. Vatapuwa judgment nekoti. Tapuwa judgment nekoti, takadzokera kumusha. Paita chinguva koti yakati endai mundokontinya nezvemenge muchiita nyakumang'ara. Hana ba pinda mukoti adainzwa katatana kusiko. Vatasimuka ipapo kwakudzokera hedu kumba. But tisati tasimuka wakati rakatibvunza kuti hamuna zvichemo here? Tikati zvichemo tinazvo. Munhu wamuri kuti haapo mamudainza haapo ingatinayo mukoridomu wanu mukoridomu mekoti. Zvanzi aiwa tamudainza katatu dzokera henyu kumba mundokontinya muchiita zvemenge muchiita. Vatadzokera kumba. Tadzokera kumba kudaro takazoona futi tadainzwa kwa headman Chendambuya kunzi masungiswa nawamupfunde. Pataita zvanodiwa izvozvo kunzi uyai kudare, tikabvisa mari dzedu dzedare kwa headman Chendambuya. Chendambuya wakatonga nezvakanaka. Zvakanzi kwete handei panzvimbo tindodainzana wese wana musoro jena vanoziva nezvenzvimbo iyo. Headman Chendambuya wakauya zvishuwa, tikaunganidzwa tese mabhuku 3 zvimba mugadzi. Kubva taunganidzwa headman aisada munhu aida munhu ane 70 years above kupa umbowo padare ipapa. Yakazvitonga ega nyaya. Wese ngaina above 70 years aingosimuka ita kuti aiwa gadheni rababa wavo riripo. Hawazi kuririma. Magadheni atikurima isu atakapuwa negovernment. Magadheni aya ane chibhorani cheirrigation. Kanzi aiwa haungaitewo zvinhu zvakasoitwa kare woda kuzvichinjurudza after 50-40 years hazviite. Gombo ripi
nguva yese baba wako vari wapenyu. Chibhorani ngechegovernment. Icheche headman chenda mbuya bva wapa mutongo wavo zanzi aiwa vanhu ramba henyu muchirima gadheni. Saka tine judgment yekukoti, tine judgment yaheadman panyaya idzi. Headman wakasvika panzvimbo wakazvionera wega, wakadainza wada kusoro jena wenzvimbo, nyaya ikatongwa, munhu wese aripo. Saka uya surprise nakuti nhasi wamufunde futi wauya futi kwacho pamambo mako. Tiri kutaura isusu gadheni nekuti maproblemu haaperi. Kutaura kuti gadheni iyi munda wavo unogumira uku, rwizi ruri kudzasi uku. Pakati perwizi nemunda wavo apa ndo pane magadheni enyu apa. Dispute iyoyo kana yakadaro haiperi nekuti takazviona isusu kuti munhu akaenda kugotsi kwemunda wemunhu kuuya kuita gadheni kugotsi kwemunhu, dispute yacho haiperi nekuti uyu anenge arina access to the river. Zvaanoda access to the river, it means akupfuura nekugadheni nemugadheni risiri rake. Ndobva taona kuti isusu wetland, munhu wese ane wetland kuseri kwake ngainge riri gadheni rake, nekuti ndo zvinopedza madisputes. Nekuti ukauya ukaenderwa kugotsi kwako iwewe, worked neo tikaona kuti madispute acho iyayo haaperi, anoramba ari ngori madisputes asingaperi, nekuti munhu anenge akakutsika kugotso, iwewo hauna access yekuenda kuriver, nekuti munhu wese anenge achifana kuita access to the river. Saka ukapauya manje uyu achida kuenda kurwizi anoenda sei, iwe munda wako uchiperera. I'm sorry, Mambo. Gadheni ndiri mukoma waCity. Gadheni takatanga kurima 1983. Baba wacho vari wapenyu. To the extent yekuti gadheni harisi rababa wake iye, nderababa munini. To the extent yekuti baba wake nababa munini vaisatowirirana, vaisaonana kana munhu amahana kuuya. But we are surprised now it comes achiti munda ndewake, hausi munda wake. From 1983 kusvika now, this is 41 years. Saka gadheni rakarira baba munini wake. Isusu history yekuti baba munini ini pandakaberekwa. Kuti gadheni rakarira baba munini wake. Baba munini wacho ndowanga vari watibve munda iwoyo. Gadheni unoona kuti mire imambo wakutaura tupa evidence yaro from what ndakazobvawo ini kuti ranga riri gadheni rakarira baba munini wake. Baba munini wacho. Then varazoita change hands, ana baba wangu wakazopuhwa nani naSAPO gadheni iroro 1983 takatokuroti chitorimo gadheni. Saka takatozoshama 2019 waabhuya wauti gadheni rangu. Azvita pamusoro imimi zvamakapuwa gadheni, imimi pamuri zvamakapiwa vari kuti mutori nemimango yavo zvamai mimango yacho makaonawo muine mimango mune mimango. Aiwa, hamuna mumango. Ko tikavhizita tikaona muine mumango. mutauro uri kuti makanga muine mimango. mune mimango yatokura tichikura ndakubvira tamboisa mumango, hamuna mumango. Zvandikoti ndibatsire wataura kumasure. Gadheni rababa munini wangu riri pamasanga rekarwizi kanobva kurutivo kune kanobva kurivo, ndo rababa munini wangu iroro nanhasi rakadaro harina kushandisa nemiti yacho, ndo baba munini wakatedza baba wangu. Uye zvekutaura kuti hanzi taisafambidzana, isu taindofudza kumudza baba munini.
Baumindo wedu waiti kana wanaiwa wachibva munda mavo waiyozi wanda mvura pamumba medu. Zvino handiziwa hangu kuti wekenge wabarwa here mazuva ekukurisana kwababa nemumwe. Ndandapfuurira mberi kuti gadheni redu ndo rakabatana nerababa munyini wedu. Mugadheni imomo kurutivi kurimwa nana wamwenga kune madziva matatu etakachera isusu. Kurutivi kurimwa na wachiwaya kune mimengo. Gadheni munda urukunzi hausi wamufunde baba wababa wangu inini ndo wane munda urikupinda mugadheni. Ndini mufundo wacho, ndini mujweni, ndini nhaka yacho, ndo nhaka yangu iyoyo yasekuru wangu, yababa wangu, yababa munini wangu. Ndini mufunde wacho. Hakuna munhu anokwanisa kuuya achisko kupfekera pakati pangu nasekuru wangu whether tainzwanana taipesana hazvine nani izvo. Iropa rangu ndiri ropa ravo. Ndinofungidzira mapedzero amunobvoita nyaya dzemadisputes kuita court and law kuenda panzvimbo nekuti kuno kwinonzi aivhiyiwa samuri panzvimbo ndakuda kunzwa ndokwatonora kuti ndosvika ake nibhoze tonzwa ivo vari kutaura kuti pamimengo iriko vari kuti mune madziva avakachera aripo. Zvese izvozvo ndo zvatoda kunzwa kuti ivo vanoti chii nazvo. Iyo zvekuti uyu haawirirani vanorwisana vemhuri hatingazveki, nekuti kana tichitoti ndezvavo ndiwo vanova kudya nhaka yacho. Wedza vakamborwa vakadii nhaka ndeyavoka. Isusu hatingazoti chii nhaka yende kuneyo. Ini ndinoitwarira zvidemo. Ini ward 5 councillor pachenda buya. Disputes yevarume ava ndichitarisa indakazvarwa 1950 ndinoya kuti kana ndakati muitawo makorokoro pazvavo. Kanzira nichidemo ward 5 chenda Leonard Chidemo. Nyaya irikutaurika izvi ndakandopresida ndakazodaidzwa musi waendachangamire wedu ishe chenda mbuya panzvimbo kuti kanzira hatingakusiyiwo kunze nenyaya dziriitika muhurumende. But before that kwachangamiri kwanhingi kwaishe chenda mbuya ndakapinda daidzwa munozwa zvamuri kutaura zvekuti changamiri wanonzi changamire ndeaa ndizvo ishe wanonzi ishe hawanzi changamire kana muchichangamire tinde kuwa kune mumwe mambo wamunoenda mambo ndiwavava ndiwo wanonzi changamire. Kura kwandakaita handina kuuya kana ndazvarirwamo ndakurira. Nyaya irikutaurwa nawo mufunde zvakawotiomei kuti tizvipatsanure kana kuti tizvijekese. Vamufunde apa muganhu wemunda wavo unondosiya kunze kuine nzvimbo dzakasadzwa nasabhuku zvimba probably ndofunga nekanzuru here nevaipega vaya kuti ya nzvimbo hakuna rwisi zibani zvariri bani kudaro. Vamufunde avo ndakaudzwa nyaya yekuti vari kuti handichadi munhu kuseri kwangu kweminda ivei panogumira muganho wemunda wavo. Nyaya takaitsekedza tikafamba mimengo yavari kutaura iyi yekuti mimengo yatosimwa kune vabhikozi muri kuona vairi apa vairi nhasa asi vakembingo vasungiswa vari 7 vamwe gore rino ndokutadza kuriba kusaona apa padare rineri. Vamufundo uri kuti vanhu ivo vakabvuma kuti aiwa isusu asi gore renzara vanhu ivo havana kurima mumagadheni umo hamuna saka vamufunde vakatarisana nevarume vairi avo ndo vanenge vakaita production mumagadheni avo. Pane magadheni 6 handiti ava ndo vakaita production. Saka ndo
wavari kudzingirira nawo. Right, kansera imimi wamfunde vari kutaura zvinhu zviviri. Vari kuti kune madziva avakachera ari mumagadheni. Kune mimengo yavakadyara, michero yavakadyara. Magadheni aya amuri kutaura aripo here madziva anoratidza kuti akacherwa? Ndotangira pamumengo. Kuziva kwandinoita wamufunde vanonzi Wamufunde baba vaiva. Akari mugadziri wemaorchard. Asi mimengo iri nechekumusoro kwete mugadhi raMwenga. Kunowanikwa mimengo ndekumugadhi kwawanikwa Chiwani. Kana mukaiona mimengo iyoyo, mimengo ichangosimwa. Zvekuti Wamufunde baba wake ulongorisa wangu avasaisima zvakapusa kudaro. Right, touya pamadziva. Munhu achingoita gadhi rake aichera temo, aita gadhi rake ochera chidziva. Ipo pamagadhi epo ndo pane gadhi rasabhuku zvimba. Ndikuti madziva aya sekutaura kwaari kuita ari kuti ndi akacherwa nababa wangu. Madziva gadhi rimwe nerimwe rine dziva ravo. Akacherwa ndivarura kuti madziva aya akacherwa nababa wangu. Nekuti tiri kutoona kuti kansera imi mune interest. Hamusi kupindura zvinhu zviri madziva. Varura kuti no pamagadheni apa titori nemadziva vati matatu akacherwa nababa wangu, ataichera isusu tichitoita magadheni ipapo. Hapana madziva. Madziva aripo ndiwo iwano nemagadheni. Makatopindura kuti zvawakapiwa magadhi ava vakaonawo mire madziva here. Ndofunga ipapo handingapakwanisi kupapinda kuti zvamakapiwa magadheni nasabhuku zvimba. Wakapiwa nasabhuku zvimba? Yes, nasabhuku. But imi muri wakapiwa nasabhuku zvimba wachiti baba wangu ndiye wakapiwa nasabhuku. Baba wataura muno makati magadheni aya ndakatozvarwa baba wangu achitaura. Imi muri kuti wakapiwa nasabhuku zvimba. Kana munhu akuri magadhi mumutunhu anorima. Aiwa muri kuona makuta kuti zvakatanga kupiwa nani nasabhuku. But uyu ataura ega kuti aiwa yakatori nhaka yandakabva pana baba wangu. Imi makuti wakapiwa nasabhuku zvimba. Whereas uyu arikuti kuti nhaka yandakadii yandakabva nani kuna baba ichiuya. Imi muri kutaura kuti aiwa magadheni akatanga newakomanawo. Wakapuwa matika wakapuwa awa. Awa akapuwa kune awa ndiwo wakatanga. Ndima akachera madzime leni. Aiwa ba. Wakota ro. Ani makapuwa imi. Pete. Ona kudaro ba. Ndozvawataura ka. Pete ba. Usarapire. Kansera wati. Wana baba wakapuwa nasa. Ndatwabvunza ndikati ndiwo wakapuwa here wakomana wakati hungu. Tichitonga tinonzwa munhu chaatanga kutaura chokutanga ndo chine chokwadi, noti kuti chaanozogadzirisa. Ndatomubvunza ndikati wakomanawo ndo wakapuwa here nasabhuku zvimbo zvikanzi hongu. Ndati wakomanawa handina kuti muri. Wakomanawa ndatoti wakomana awa ndo wakapuwa here nasabhuku zvimba akati hongu. Mugadhi inzwa ndozvamungadai mataura wakakura warimo bati wakapuwa sandizvo zvarunotovakanzera. So he is not a credible witness. Rekuti uchitaura tinoda consistency kunzwa kuti that's why tiri watongi kuona kuti munhu ari kutaura chokwadi here, ari kuenda nemo here. Isusu tasiyana kwekuti vanokumboti chimbobudapo utaura. Isusu muripo uripo kuti azvitoteerera zvakanyanyisa kuona kuti ari kutaura nyaya yake asingatenderudzi asingadii ndiani. Ndo patinosiyana manje nemaheadman.
hati kuti budapo otaura uyu totipinda todhidzira kuti uyu ataura zvakati avo uripo tichikubvunza zvauri kutaura kunzwa kuti zvine consistency here uri kutaura chokwadi here uri kutaura manyepo here saka tichibvunza mibvunzo iyoyo yatienda bvunza toziva kuti matsotsi anozoda kukoreka imwe mbuno itanga yakapusa kwamuri anobva kubvunzwa zvakadai itine zvatiri kuda ndimbobvunza futi imini wemagadhini muri kuti ndei avo vari kuti mune matsime akacherwa nana baba nesu tichiwadiki imi pamakatanga kuti ndimi makachera matsime reni pamusoro imamo ehe ai makachera here kana kwete makaona matsime ari mira ndikufitirei pa wati wamufunde wati mugadheni mune matsime mangani matatu inini mugadheni mangu hamuna matsime matatu mune 1 2 3 4 5 6 akacherwa newabereki wangu 6 ndio akachera ndiani ndakambozvarwa waripo achinge akacherwa muziwa akachera aiwa ndikubvunza nati munoziwa here akachera bvunzo waninoda uyu ati haazivi hamuzivi kuti ndiani akachera wabereki wangu iwe shamwari ndakaita inheriti iwe pamusoro unoti vashona here mbomirainezi muri vashona here kwachienda mbuya ndidi kwamakoti ndinokuziva kainini ndokwakarohwa nzadzi yangu inini gadheni renyu iwewe matsime auri kuti mune matsime 6 unoziva here kucherwa kwawo hongu kwete saka uyu usamupikise maningi kuti iyoyo ndedu iwe hauzi kuziziwa kuti tsime rauri kusenzesa rakacherwa nani uyo ari kutaura kuti tsime ramuri kutisenzesa iroro nderedu ndakatorichera tisi takatochera ramuri kurambira iroro nderedu ii makazowedzera mamwe asi ari 3 matsime akachera andirunzwa ukataura nyaya zoka uchikabvunzwa iwe otanga kutaura nyaya hausi kuziva nyaya kana wabvunzwa taura straight mukoti ingandirimburisa manyoini vaitsemura mbamo ngoti makurisana aiti ukabvunzwa taura endaiahungoti magadheni aya from 1983 ndopaakatanga kushandiswa redisus ndopatakatanga kushandisa kwamwenga from 83 anababa wangu vari vapenyu we never had any issues until 2019 kwavakazouya wamafunge wakuendesa kesi kwavauya koti pamajistrate pakaitwa default judgment because nyaya dzematunhu nemaero akumeja kuti hatongi ndo dzemasabhuku nemadzishe nechi nyaya idzodzo ndo vanoziva maero saka takachikumbira ipapo mambo nemadzivire nyamunoita kuti is now from 1983 kusvika nhasi pane makore toti 41 years dzapo isu takangokura tichingoti ndo munda wedu ndopatoita patoita gadheni until wauya muna 2019 wachiclaima kuti gadheni rani but baba anababa wawari vapenyu ati vanangobvi vamubuda kuclaima so wantonima magadhi ava wainawo aripo izvezvo wari kutadza kunima aripo magadheni iwayo mazvikachangamira ndingada kuti ndibatsire hama idzi kuti wari kuti nyaya yakaenda kwamajistrate ikatongwa pakaitwa default judgment hazvisiri zvechokwadi zvakanzi munhu amangara haapo saka tiri kubvisa paroro kesi kana akuda kuti izotongwa zvakare anoita reinstate that haisiri judgment
nekudaro nyaya iyoyo ndope yakazoenda kwapera nguva ikazoenda kwatendambuya. Tendambuya wakatondobvunzawo kuti zvamuri kuti yakatongwa tipei judgment yacho. Zvikanzi judgment hatina, judgment dzinogara kumai kwaMajor Street. Ndo zvakataurwa padare musiwo nawamwenga vaduku avo. Topfuurira mberi, nyaya yekutiyo kwaita makore tikatarisisa tinoona kuti makore angawapo, asi haasiri makore anotaurwa nemutemo kuti uninterrupted 30 years ndo zvinotaura mutemo. Saka kana pakaita gore rinenge radarika, it's an interruption. Kutaura kuti pakutanga kuregwa futi makore ekuti 1 wamwenga waduku wakaenda kuSouth Africa, handiti wamutonga ine passport here, wakandogara makore, baba namai wakashayika wariko, gadeni ndisina anorima, wakachizodzoka. Pawakadzoka wakandogara kuHarare, ndipo wakachizorora. Waroora kwakuchizoya kumusha, gadeni risingashandiswe, ndo interruption iri iyoyo. Saka kusvika pazuva ranhasi hapana kana a continuous period inonzi magadheni taishandisa inosvika panyaya iri pamutemo, yakanyorwa pamutemo kuti 30 years of uninterrupted occupancy. Mazvita Changamire. One issue yekukoti kwamagistrates ichokwadi kuti nyaya payakaenda kwamambo Chendambuya, kwaishe Chendambuya about 2-3 weeks ago, judgment yakanga isipo. Ini ndoshanda kuHarare, ndakafona tikati tine case number yakati tokumbirawo multipoti judgment. Zvino makesi a2019 takamuva recently, saka zviri kumaarchives, saka muri panguva yekuti tese titsvake. Saka nhasi ndakwanisa kunotora civil case records yejudgment yacho. Saka yanzi masikati anaya magistrate kana waripo wada kuti itaipwe wosaina woisa judgment yoita vasei yoitwa but paimeri wani kuti muone zvakanyorwa zvakanaka kuti pakaitwa default judgment. Why? Because it was struck off the law. Applicant haana kuuya kuzoverenga nyaya yake. Saka judgment tokwanisa kuzokupai iripo irikutogadzirwa izvozvi. pamusoro wemambo maitawo zvakanaka mukupota muchiti kuvhura pfungwa. Pagere baba munhu wavo kuti ndewawo ndauchidzokawo kuhistory yezveminda. Munda wavari kugere makare tisati vana baba vedu vana sekuru vedu vasati vatamba yengeri minda yedu. Ndakambozvitaura kuti padare kana sabhuku vanozviziva, vasati vatamba kubva Mutanda, minda yawagere vakazopiwa nasabhuku Zvimba yekenge iri minda yokwamwenge yokwanyazeni. Wazotamba wakwa kuenda kwaMureko. Pane chakaipa ndikati nhasini wamufunde bhai paminda iri mwana nasekuru vangu zvinoita. Nguva yega yega kunoiswa mitemo yechangalunga. Pari kunzi ipo wakatora wamufunda wakagara mumunda wekwanyazema achizi chokwadi ngepamusana pekuti pakasvikira wabereki wangu watisogara panonzi paChekeche next door neighbor yedu nanhasi. Iwawo ndo wakatoti tezvara sezvo mauya inini ndakuenda kwaChirenga imini chigara ipano hatina kupuwana sabhuku. Uyezve Changamire mungada kuzivawo zvakare kuti bhuku rekwaZvimba rekenge rine mhuri 3 kuti wekwaZvimba, wekwaChekeche, wekwaMufunde ndidzo mhuri chete dzakapuwa minda yemaeka.
wese wamwe vanhu wese wakazouya mumasure mapatriarchal lens anombazvimba imhuri nhatu chete. Wese wamwe vanhu vari kugara wese kana dai wakadarika 100 mutemo unoreva nekuprotecta kana kuti unorayirwa nepatriarchal lens kutaura kuti unosiyira newe mhuri iyoyo iripo iyoyo ndo zvinoita mutemo. Saka kana munhu akutaura kuti kubesu kwemutemo kweke mbenge kuine wedu womutemo waitwa superseded kana kuti wadarikwa nemutemo uripo nhasi wekumapatriarchal lens. Saka nyaya yekuti kwaisombogara wekwamwenga baba wangu inini vanonditaura kuti takagoora minda zvinezvo amaplain lens takagoora minda. Uyezve ndingada kuti ndibatsire hama dzangu dzekwamwenga kuti wavari kutaura kuti waigara patirugara handipopo waigara kunonzi kudombo rekwachimutuwa wengu vari mubhuku rekwachimutuwa kudhuze nekwamugadza mugadza 1 wazinogona chimutuwa wasati watama kubva ikoko kuenda pawari zvinezvi. And izvozvo zvakasoitika kare isu tisati tatouya kubva kutanga patakauya tikapuhwa minda ikaiswa mumutemo yenguva iyo yainzi yeSouth Rhodesia ikasvika muRhodesia muZimbabwe Rhodesia nhasi uno mutemo iwoyo uri in application wekuti mapatriarchal lens anoramba ari mumhuri imomo. Saka zvekureva zvekuti takambenge takambodai pekezenge pakazodari zvisiri pamutemo hazvitauri chinhu. Zvakegumsira hangu mune makuva edu mawagera. Saka zvinondishamisa ndezvekuti zvinoita here kuti ini ndinodoti nhasiwo matongo avo ari pokutanda akataka kugara machendambuya ndinyazema nachendambuya wakarorerana ndini muzukuru mukuru kwachendambuya tichibviswa mumacheko zvinonzi tichipuwa kugara machendambuya mawagere mundai kwedu tikawasiya ino wachirima nhasi nondoti nini aiwa mfunde kuda wemo mumunda mawagere nemasekuru wangu tauri nenhau yatiinayo at hand nhau yemunda. Saka inini I think I need to nditongouye tionesane mamiriro akaita magadheni aya nenhau yekuti hatitarisiri kuti kugotsi kwemunhu kuende umwe munhu kundoita gadheni rake nekuti zvinopa maproblems nekuti munhu wese anoda ruvezuwa. Saka uyu kana aine munda uchigumirapo poita magadheni kuseri kwake then zvine hondo dzisingaperi nekuti iye uyu achadawo kuti anga achiita access to this water. Saka anodzisvika sei haangapfuuri nemumagadheni menyu munotobvisana. Number 1. Number 2, toona zvakare kuti zviri kutaurwa kuti mune makomba akacherwayo. Ichokwadi here kuti makomba acho aripo, mimengo yacho iripo, yakura sei? Tinozviona izvozvo, toona kuti tingabatsirana sei. Iwewe wati mune 6 madziwa, then wati mune 7. Dziwa rawakwa nezuro rinoonekwa kuti nderazuro here. Asi maoriginal akawakwa anoonekwa. Zvese tinozviona. Saka ndichada kuti ndouya rini asi pari pakuda mari yepetrol kuti ndiuye. Handingambotumi machinda nekuti notoda kuti nditosimuke ndega. Right. Mobvisa $50 touya. ndinge ndine chichemo yoshangana mumapa takauya kuno kukoti tasungiswa tiri 6
nababa tikabvisa mari yetransport ikaita almost $100 wakaramba kupinda mukoti tikasungisa kwaheadman Chendambuya tikabhadhariswa $30 edare nyaya yakawatsikirira futi nhasi tauya futi pano $20 ndenge ndiri kuchemawo ipapo changamire kuti nyaya takamboendesa kukotu tikaitwa maexpenses edu munhu akaramba kuenda kupinda mukoti tikaenda kwaChendambuya yes kukoti kazhinji nyaya dzemai hawadzitongekiba nekuti nhau dzematunhu dzinofanira dziperere pana mambo nhau dzemaland disputes kumareserve dzinofanira dziperere kuna mambo saka nekuti kukoti haiyekiba nhau dzematunhu magariro edu kumareserve vakatoita dismisa kuti ngaende kunani kuna mambo kuti idi indoonekwe iko nhau dzemagariro edu emareserve ndomutemo wemuzimbabwe mazvita echangamiro ndingada kuti ndiunze muono wekudzidzisa nekuonesa kuti panotaurwa kunzi munda wemaeka unopinda murwizi kusvika kurwizi chisingabvumirwi chaisabvumirwa paiswa chainzi chipurisa chaicherwa ivhu kuti haufaniri kurima kudarika chipurisa ichi kuenda kurwizi chairambidzwa kurima kusvika kurwizi asi nzvimbo iyo yaikwanisa kushandiswa zvimwe zvisiri kurima saka kutaura kuti nzvimbo ndeyemuridzi wemunda ndozvatiri kutaura kuti kugotsi mutemo wemuno watinoziya kugotsi wemunhu hakukuri umwe munhu chigadheni nekuti zvatinotaurai madisputes tagara nawo madisputes aya kuti apere kugotsi kwemunhu hakuendi chii nekuti munhu uyu achada access of water anouya here achipinda nemugadheni mako hazviiti saka takatoisa mutemo wekutaura kuti kugotsi kwemunhu hakuiti chii gadheni roumwe munhu nekuti one zvine hondo mopedza makutemana makuurayana saka we protect that kuti takatoisa mutemo kuti kugotsi kwemunhu tsvaga garden kwete pagotsi peumwe munhu nekuti munhu wese ane kureserve anenge achida access yerwizi saka kana wakuuya wakundiita chikirimbani kuseri kwangu ndinosvikawo kurwizi sei mazvona so ndo zvakati tichauya toona nekuti ndozava madisputes asingaperi saka panoda $50 kuti nditi ndiuye nobhiswa riziti ndiuye changu chichemo mambo yoti gore rino ratararama igore rakachasira uchibatanidza imi ma25 unobvisa 50 nekuti ndiye kompenend arota kuti adi apatsirikana pamusoro imambo wadi kuti wambobhadhara makosa wakaipea vanhu wakauya haisati yapera kuti uzonzi bhadhara hungowaii nyaya haisati yapera saka ino judgment yeheadman Chendambuya yari pasi saka nita kuti tiri kuuya kuti ndipedza so do you mean haasiri chief alright do you mean kuti maChendambuya mune mabhuku 54 hapana bhuku risina magadheni? Do you mean are you going to change the format? No, zvacho pane dispute kana wachigara kana wakanyarara hapana nyaya
nyaya inoita chete kaapasi paita chii pasina nyaya hapana nyaya pamwe vanenge vachiwirirana. Saka isusu umambo tiri kupa kugadzirisa zvinhu zvine unyararo forever. Zvinoti kuti tigadzirise zvinhu zvinoita kuti mangwani munoramba kuchidima motozotemana kuti makauya kuno oro zvachidemo zveutano achitaura zvaareka right. So mobhadhara rini kuti nduwe inokwanisa kutumirwa neingopesha. No problem. Alright, inokwanisa kubhadhara thing like Tuesday or Wednesday tokwanisa kubhadhara 25 to 1. Okay. Yes. So that mwamabhadhara this week then akuye kana weekend makasunungana inotera yacho vabhadhara Wednesday Thursday ndo yakabidi weekend. Totaura kana magara nano ari manhamba enyu anditi anokufonerai tirikuya tofonera ishe nango dzangopinda mokuwa nhamba dzangu namabharani ndipinde direct. Okay.